Hello guys, zvakamira sei sei zita rekuberekwa ndichinake ndokuchingamidza pana pa channel nokukumbira kana first time yakosvika pana unongobaya subscription button obva ngo like obva ngo share. Pana pa ndichikuratidza ima video epandinoshanda guys tinochengeta mhuka dzakasiyana siyana ma ducks ma springbok mhuka dzemusango dzese. Saka pana pa dambo kuratidzai dzimwe dzedza tinochengeta nhasi dambo kuratidzai ma ducks atinochengeta pana pa mumbaona kuti ari sei. Ya takufamba takuenda pane ma ducks edu atinochengeta. As you can see ndo ayo ari kuoneka pamberi patiri kuenda po ende uyezve kana muchengeta ma ducks anodawo panhu pane mvura pekuti anopotewa achiita sei achimbopinda mumvura achitambira mumvura achiita sese. Saka panapa ndichakuratidzai takamavakira ka dam chekuti anopotewa achipinda ma ducks awa achitambira mudam achiwanawo chikafu futi imomo. Right, ndo aya ma ducks edu. Pambe nao ndo ma ducks edu atinochengeta panapa. Wanu watu makans. Wanu watu ma ducks. Ndo iwayaya. Panapa. As you can see, takaisa demu re mvura. Wana mamu wakuto manjira mvura. Takaisa demu re mvura. So, zinu izi, even kuchitonora, even kuchipisa. Ingawa nguwa ipi. Zinu farira kutambira mvura. So, kanyanyi sisa. Ndo saka takaisa ka demu kadika. Takaisa mvura. Mvura ya iperi. Ndogara irimo every day ayo mangwaya murikuona kuti mhanya uko.